mkuru uripo wemutsandiye Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu famba naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya Mwari ndinodawira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu apo iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu. Kwaziva vanhu vaMwari ndinokwazisai mose muzita raJesu. Ndoda kutenda Mwari mukati menguva dzino dzemangwanani zvakare patiri kusangana munguva dzekunamata tichitsvaka chiso chaMwari. Munamato wangu mai muri kunditarira, munamato wangu baba makanditarira,
munamato wangu, mun'ina wangu, hanzvadzi yangu, wose makanditarira kuti Mwari wekudenga kuitira nyasha dzake mukati mangwananani. Munguva yakaoma zvakadai, apo chiwi chikuramba chikura, vanhu vakawanda vachienda mukuparadzwa, ivo osawanikwa pana vanhu vakadaro. Apo nyasha dzaMwari dzichiri pedyo, tsvakawo chiso chaMwari utendeuke muzvivi zvako. Kune avo vari kuchema, Mwari wekudenga akunyaradzei, akuitire zvakanaka, akukomborerei. Mukati mangwananani tichaverenga kubva kubhuku razvakazarurwa chapter 14 pavhesi ya6. Ndo patichamanya mukati meshoko raMwari tidzidze tone kuti chii Mwari chada kuti tidzidze ipapo. Regai timanye tiwerenge. Vhesi ya6 inotiyo: zvino ndakaona mumwe mutumwa achimburuka pakati pedenga, ane evhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose. Vhesi ya7 akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye vakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Dai Mwari vakomborera kuerengwa kwesoko rake. Tida kutenda tiri kutorwa tiendeswa kubhuku razvakazarurwa. Muchaona kuti bhuku razvakazarurwa rinonyorwa nemurume anonzi John. Paakanga achirinyora, anorinyora ari pachitsuwo chePatmos. Paanorinyora anorekodha mavisions Mwari akamupa, achimuratidza zvimwe zvezvinhu zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Saka muchaona kuti anoratidzwa muono vanoratidzwa pachapter 14 pavhesi ya6. Anoratidzwa mutumwa. Vhesi riri kutiyo John paari kuona anoti, and I looked and I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to proclaim to those who dwell on earth. Vanhu vose vanogara panyika nerudzi dzose nevanhu vose. Akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye vakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ndo John zvaanoratidzwa. Musoro wenyaya unotiwo the call to holiness. The call to holiness, kudaidzwa kwavanhu vaMwari kuti vave muutsvene. Muchaona kuti ukadzidza zvakazarurwa chapter 14 vhesi ya6, tinoona kuti ipo John pano ndakaona mumwe mutumwa. Haasi mutumwa ari kuonekwa chaiye chaachabva kudenga, but vanhu vachaparidza vhangeri mumazuva ekupedzisira, vachianaunza zvinoda kuitika panyika. Saka muchaona kuti izvo John ari kuona mutumwa achimburuka ari pakati pedenga, ane evhangeri isingaperi, but munhu ari kuonekwa haasi mutumwa anoonekwa, but it's a messenger. Vanhu vari kufamba neevhangeri raMwari vachiparidza pasi rese tenderere. Kureva kuti izvo muchaona kuti Jesu achienda kudenga. Pana chapter 1 pavhesi ya4 zvida kumberi zvinonzi izvo mashoko aya. Jesu anoti mataura akuenda kudenga. Zvinonzi paanonge achitomataura mashoko aya, madisciples anotanga kuona Jesu achitonga seunge avarebera kuvadarika. Nemhaka yei anga akutosimudzwa achienda kudenga. Anotaura kuvadzidzi wake obva atiye, don't depart from Jerusalem but wait for the promise of the Father. Vhesi ya8 obva atiyo, but you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. You shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, until to the end of the world. Kureva kuti Jesu paakanga achisimuka anotaura kuvadzidzi wake obva atiye, musabve paJerusalem but mirirai chipiwa chaMweya Mutsvene. Kana iye achinge asvika Mweya Mutsvene mucharisivha simba. Ipapo muchava zvapu zvangu kubva muJerusalem kusvika muJudhea nemuSamaria. Jesu haana kutanga kuti vanhu vachava zvapupu kunze kwenyika vasati vatangira peJerusalem. Kureva kuti patiri kudzidza kuna zvakazarurwa tiri kuona kuti mutumwa paari kumburuka ari pakati pedenga ane evhangeri isingaperi, but paari kuiparidza evhangeri anodaidzira vanhu kurukoko rekuti vanhu vatye Mwari. Chaanotenga kutaura mutumwa wekutanga anoti vanhu fear God and give him glory. Chaanodaidzira kuvanhu
haasi kuti vanhu ngavatye Mwari zvekudedera, but ari kuti vanhu vanofanira kupa honor and reverence kuna Mwari and respect kuna Mwari, kureva kuti paya madisciples paakauzwa naJesu anonziwo don't depart from Jerusalem kana musabva Jesu kana Mweya Mutsvene asati asvika pamusoro penyu, obva aenderera mberi obva ati kana magamuchira simba raMweya Mutsvene muchava zvapu zvangu kutanga paJerusaremu. Teerera vanhu vaMwari, pari kudaidzwa rukokoi riri kupinda kune vanhu vose vanonamata nevasinganamati kuti vanhu vatye Mwari. Chekutanga mutumwa ari kuti fear God. Teerera mudikani wangu mukati mangwanani, vanhu vari kufanira kutya Mwari mazuva ekupedzisira. Vachatya Mwari havo, vachatiza zvakaipa, vachiuya mune zvakanaka. Kunonzi kutya Mwari, ukaverenga Job chapter 1 pavhesi ya 1 inoti panyika yeUzi panga pane murume ainzi Job. Murume uyu anga akarurama, akakwana, ende murume aitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Kureva kuti Job aitya Mwari, akanga achinzvenga zvakaipa. Kureva kuti mutumwa pari kudaidzira vanhu, ari kudaidzira vanhu kuti vabve mukusarurama vauye mukururama kwaMwari, vabve muzviwi vauye mukutya Mwari. Saka mutya Mwari mune zvipi? Mukutya Mwari mune zvekupfeka. Hatitange kuparidzira nyika kana isi pachedu chatagona kutya Mwari. Saka mutumwa wekutanga ari kudaidzira kuti vanhu vagone kutya Mwari. Vatye Mwari pazvipi? Vatye Mwari pakamupfekero chaiwo kakanaka. Saka koo yekutanga iri kudaidzira vanhu kuti vanhu vatye Mwari kutanga paJerusaremu. Iri kutangira muchechi yaMwari, kuti muchechi yaMwari vanhu ngavatye Mwari nekamupfekero kavanoita. Vanhu ngavatye Mwari nemakata vanogerwa achipinda mukati mechechi yaMwari. Fear God and give him glory. Ityai Mwari, vanhu vaMwari. Hazvigoni kuparidza vhangeri ivo usati wagona kutya Mwari pachavo. Tezera vanhu vaMwari, iri kudaidzira kuti vanhu vatye Mwari mukamudyiro kavanoita. We must give honor and respect kuna Mwari. Tinotanga paJerusaremu, pachechi yaMwari ngapatange kuoneka kuti pane vanhu vanotya Mwari. Mudzimba dzedu magariro atinoita, ko iri kudaidza kuti vanhu vatye Mwari nezvavanoona mukati medzimba dzavo. This is the call to holiness. Vanhu vari kudaidzwa kuti vauye muutsvene hwaMwari, vagone kurarama upenyu hunofadza Mwari, vagone kurarama vachifamba mafambiro ekuti tinoona kuti vanhu vanotya Mwari, vagone kugarisana nevasikana vebasa vachiratidza kuti vanhu vanotya Mwari. This is the call to holiness. Kudaidzwa kwevanhu kuti vabve mukusarurama vauye mukutya Mwari. Regai ndikuudze vanhu vaMwari, Mwari akatiitira nyasha, ndobva atidaidza mukati mekereke yake kuti munamate timushumire. He is extending his call in the last days kuti vanhu vauye vabve mukusarurama kwose vauye mukutya Mwari, vauye muutsvene hwaMwari. Mwari ari kutsvaka vanhu vanofanira kurarama vachipa mbiri kuna Mwari. Kamuraramiro katiri kuita, zvatinoona mudzimba dzedu, Kristu anogona kuuya here ogara pasaidhi achindiri kuonawo zvamuri kuona. Chekutanga vanhu vari kunzi vatye Mwari. Vatye Mwari mumafambiro vanoita, vatye Mwari mumupfekero vanoita, vatye Mwari mumagariro avanoita. Hatigoni kuparidza vhangeri yaMwari pachedu paJerusaremu satagona kutendeuka tatsvaka chiso chaMwari. Mukaverenga Jesu achinyora kumadisciples ake, Jesu paakamuka
anotiye all authority, simba rose ndakapiwa kudenga nepasi. Go ye therefore, teach all the nations, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Zvazviri kureva pari kunzi go ye therefore. Mukadzidza zvakanaka, go ye therefore haisi yekungoenda neshoko raMwari, inotanga mukurarama. Kutanga tararama go ye therefore mukati medzimba dzedu neupenyu wedu. Tinofana kuva zvapupu zvakanyorwa. Saka takadaidzwa naMwari kuuya muutsvene hwake sataparidza vhangeri raMwari. Tinofana kunge takazara neutsvene hwaMwari. Titesere vanhu vaMwari. Saka that's why muchiona kuti chechi payakatanga kufamba paNew Testament, vakatanga kudaidza kuti maKristu nemhaka yei pavaiverama vairema upenyu hwevanhu vanotya Mwari. Kureva kuti vanhu vaiti vachiona kamufambiro, voti kamufambiro aka ndokaita Kristu aka, voti kamudyiro aka ndokaita Kristu aka, voti kamupfekero aka ndokaita Kristu aka, voti kamugererwa aka nezvavari kuita izvi ndozvaita Kristu izvi. Saka regai tivadane kuti ava vanhu vamaChristians. Nhasi vanhu vakauya mukati medzimba dzako, chii chinosiyanisa iwe nemunhu asinganamati? Kana kuti ise mufanani? Hapana chakasiyana. D6 na 9. Yarera vanhu vaMwari, this is the call to holiness. Vanhu vari kudaidzwa muutsvene hwaMwari kuti vagone kutya Mwari nemafambiro avanoita, vagone kutya Mwari nekamuramiro kavanoita, vagone kutya Mwari nezvese zvavanoita mukati meupenyu hwavo. Ndosaka ndinoda kuti vhesi riri kutiro, ityai Mwari, mumurumbidzei, munemate iye vakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Ukariwerenga rino nekuti nguva yekutonga yake yasvika. Nemhaka yei tiri kufana kutya Mwari. We are living munguva yejudgment. We are living on the day of atonement. Mukadzidza zvakanaka, paday of atonement muprista aipinda mudzimba tsvene-tsvene. Apinda mudzimba tsvene-tsvene, aipinda wanzee. Paaipindamo aitanga iye pachake azvinatsa. Azvinatsa obva apinda, aipinda ane breastplate revari pachest pake, ane zita remwana umwe neumwe wekwaIsraeri. Saka apinda imomo, Israeri inenge iri kunze ichireurira zvinhu zvayo. Vanhu vachitsvaka kururama kwaMwari, vachitsvaka ukama naMwari, vachitsvaka utsvene hwaMwari. Saka muchaona kuti paanenge ari mukati, munhu wose anenge achinamata achireurura zvinhu zvake. Kureva kuti hama mudikani, mukati menguva dzino dzemangwanani, patiri kutsvaka chiso chaMwari, ngatitsvakei ukama naMwari, ngatitsvakei utsvene naMwari, ngatitsvakei usamwari naMwari, titsvake kudzidzana naMwari, kuti paachabuda Kristu mudzimba tsvene-tsvene tigone kuzoponeswa. Nemhaka yei tinenge tafanana naMwari. Saka muprista aiti paibuda paday of atonement, nemhaka yekuti anobuda ane utsvene hwaMwari, vanenge vasina kurera zvivi zvavo, vane zviwi vaibva vafira ipapo, asi vane utsvene vairamba vakararama. Nemhaka yekuti iwo vafanana naMwari. Terama mudikani, mune mato wangu pamuri kumuka kudzimba dzenyu,
pamuri kufamba muchienda kumabasa, rangarirai kuti tiri kudaidzwa kuutsvene hwaMwari. Patinomuka tichirangarira kuti tiri kurarama paday of atonement, tinoziva zvekuita. Tinofanira kutsvaka chiso chaMwari nekunzvenga zvakaipa, nekubvisa zvose zvivi zvinotinamatira, kuti tigone kufanana naMwari. Tinofanira kutya Mwari nekutsvaka chiso chake, kuti tigone kuva neutsvene, ndokuti tigoponeswa. saKristu paachabuda munzvimbo dzeretsvene, vose vane zviwi, vasina kurera zviwi zvavo vachaparadzwa. Munamato wangu amabudikani, patiri kurarama paJerusaremu pazikana kuti paJerusaremu panotyiwa Mwari. Kubva kune munhu wose ari mukati metemberi yaMwari, vanhu ngavadzidze kutya Mwari nemwiri yavo nemabasa avo, zvavanofamba vachiita, kamudyiro kavanoita, masevedzero avanoita. Vanhu ngavazive kuti uri munhu anotya Mwari. Vhangeri haritangi kuparidzwa saka tagona kurirarama. Haugoni kuparidza zvinhu zvavasingararama. Ende mutoona kuti vhangeri nesimba kudarika vhangeri rose. Harisi vhangeri rekuparidza sezvandiri kuita izvo, but vhangeri rekurarama zvinodiwa naMwari, rekutsvaka chiso chaMwari. Munamato wangu amabudikani, ngatinamatei. Muna pamusoro kudenga tokutendai Jehovha mukati memangwananani, nokutendai Mwari nekudaidza kwamuri kuita vanhu venyu muutsvene hwenyu, kuti vanhu vagone kutya Mwari pakamufambiro, kuti vanhu vagone kutya Mwari pakamugariro, kuti vanhu vagone kutya Mwari pakamupfekero, kuti vanhu vagone kutya Mwari mumararamiro avanoita chaiko. Vasati vagona kuparidza, vasati vatenga kuparidza vhangeri Mwari. Chamunotsvaka Mwari kuti vhangeri riraramike, kwete vhangeri refiction, kwete vhangeri paTV, asi vhangeri chairo Mwari rekurarama pachavo, vazhinji vagoponeswa vauye kuutsvene hwenyu. Tatenda Mwari nekuti matinzwa. Chiwai nesu Mwari, mutikombore muzita raJesu tinamata, amen. Kufunga nekunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yekupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara usu wa Jesu, nomuparo kudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona usu wa Jesu, ndomuparo
Chichandi fata Moshawe ndarama Kutindi kawana Nyerezi Chiremba Nichawane Nyerezi Chiremba Mumane Ruzuwa Rawira Domukanda Pone Swatowe Kumusha Ichawa lenyere ziere Ichawa lenyere ziere Chiremba Mumane Ruzuwa Rawira Nomukanda Pone Swatowe Kumusha Ichawa